kana kune vanhu vandinodada navo, kana kune vanhu vandosimbisa, kana kune vanhu vandorespecta kunyanya mafans angu eBombshell Television, vanhu vanosubscribe each and every day, nevanokomenda each and every day, nevanoshare mavideos kuti aonekwewo nevamwe vari munyika dzakatikomberedza vazive zviri kuitika, nekuti pano paBombshell Television tinounza nyaya dzakasiyana-siyana. Asi kana uri one of the guys anoita se anosubscribe pano, anoshare pano mavideos, anokomenda pano, shout out to you, makapenga guys. Ndimune yese, ndimunopisa nguva dzese, ndimi vanhu vatiri tichingofunga patitoita zvatiri kuita, nouchingofunga ndo uploada chii mafans eBombshell Television aone. So makapenga guys, ndisikade kunyanya kupedza nguva taura nezvemafans because ndimi makakosha, ndimi munotitsigira. Pane nyaya yandauya nayo, inyaya inosiririsa kwazvo yemurume wekuMupumalanga aurayirwa kuti abvunza kuti ko chii chikuitika pamba pamai vake, ashanyira mai vake ka. Arikuona hei vanhu vakazara sezvamuri kuona apo izvo, avabvunza kuti ko chii chikuitika, iye vatotangawo kuita se kurohwa nevanhu, avha atozosvika pakufa. Saka kana uripo waona video iri kusvika pathis moment, ingoti rest in peace, ende zvinoratidza kuti you are a big fan. Zvinoratidza kuti makapenga ndimi vanhu vanenge vachiteerera vanenge vachinyatsoona mavideos edu. So nyaya iri kunzi yakamira yakadai. Hanzi pane mwana ane 8 years akaonekwa ari mumugodhi mamai ava vemukomana uyu azoshanya. Saka amai ava vari kufungidzirwa kunzi ndivo vane zvavakaita nemwana uyu. Saka ndo pavazorohwa, paungana vanhu pamba pavo, mukubvunza ndo mukubatanidzirwa pai muhondo ivi iyo yange asvika ichingoitika pamba pamai vake, zvikatonzi uyu ndiye mwana wacho, ngatitese ngatitomurovei, nekuti angobvunza kuti ko chii chikuitika. Ende unoziva nerudo rwatinaro nana mai vedu, ukangosvika pane zvinhu zvinenge zvichiitika, zvichingoratidza kuti amai vako havasi kufara nazvo, unotongosvika uchitomubata hondo yacho, wozonzwisisa nyaya wakadhifenda momzi. Saka ndofunga ndo masvikiro angoita mukomana ekusvika uchida kutodhifendawo, uchitorova vanhu vari kurova amai vako, then ndokupatsamwa crowd ipapapa yabva yatozovakurira vese. Saka tingoti rest in peace kuna amai vekuMupumalanga nemwana azoshayika iyeye. Tinongoti rest in peace guys, zvinowanika. Kumhuri yarasikirwa tinongoti chemai mune tariro, zvinowanika, inzira yedu tese, but hei iyi inorwadza kutaura chokwadi.